Hama dzangu, ini ndine munyama chaiwo. Ndikatenga mudziyo unofa, mari inorasika. Ndakambotenga mota pabhodha mushure mekunge ndatenga second hand. Ikangofamba one day ikafa. Chakandinetsa ndechekuti pandakabva kubhodha mota nyuwani. Bamukuru vangu vakati, mota idzi ndinodziziva dzinozoita zvikwere zvehuku. 4 months later mota yangu yakava chikwere chehuku chokwadi. Ndakangoti ndichibuda pamba ndikavhundutswa nehuku yaiva kuback seat. Zvikandinetsa kuti ko huku yapinda sei mumota nyuwani. Huku iyi yaisava yangu kana yevavakidzani vedu. Yakangorarama kwemaawa ndokuzoiona yakafa yega iri muzasi memota. Yainge yakasviba kuita black. Mota iyoyo yakazongofamba ndokubva yanzi yasanganisa mvura neoil ndokutorova zvakadaro. Mudzimai wangu akazouya kuno kuUK first ndikazotevera but ari ega aikwanisa kutoita zvinhu zvihombe, but ini kuya kwandakaita ndiko kuseparata kwatakaita from the airport. Mota yake yakafa tava kuda kusvika kumba kwaaigara. From there it went down south, munyama after munyama. Until today ndazama kugeza negarlic but zvaramba kushanda. Passport yangu yakashamisa vanhu kubuda kwayo. Yakaita maerror 3 times. Kekutanga yaiva wrong spelling pazita. Kechi2 ikabuda yakanyorwa surname pasina first name. Kechi3 ikabuda yakatsva. Please ndibatsirewo vanhu vaMwari kuti chiiwo chiri kuitika mukati meupenyu hwangu. Thanks kune vachabatsira. Ndichatera mucomment section ndichionawo help yenyu.